Nezuro Whitney Uchivhayo akazivisa kuti ari kupa shamwari yake Tazvimhaka mari inosvika iyo $1 million. Mari iyi akazivisa kuti ari kupa shamwari yake se-birthday present. Ndakaona zvekare Whitney Uchivhayo akazodedzera iye kuti ari kupa mukuru wechechi yeJohani Marange Main Road Taguta motikari inokosha mari inosvika iyo $510,000 ne$250,000 cash. Asi mumashoko ari kubudiswa nebepanhau redandaro online ari kuratidza iwo kuti Main Road Taguta mukuru wechechi yeJohani Marange ari kuramba zvinhu zviri kubva kuna vaChivhayo kana kuti ari kuramba zvinhu zvaari kuda kupiwa navaChivhayo. Mumashoko ari kubudiswa nebepanhau redandaro online ari kuratidza iwo kuti mukuru wechechi yeJohani Marange ari kutaura iye kuti hatisi pakutambira zvinhu zvevanhu vari kunze kwechechi. Isusu chinangwa chedu ndechekubatanidza vanhu vari munyika. Chinangwa chedu ndechekunamatira nyika kuti munhu wese ange anowana zvakafanana nevamwe. Zvinhu zvevanhu vasingapinde muchechi medu hatitambire. Isusu tingori vanhu vanonamatira nyika. Hatinei nezvinhu zvakawanda kana kuti hatinei nezvinhu zvevanhu vasingapinde muchechi medu. Ndo mashoko endiri kuona akanyorwa nebepanhau redandaro online. Ameno kuti munozvionawo sei kana kuti munozvitambirawo sei, ende inini handisi kunyatsoziva kuti pangava nechokwadi here pazvinhu zvakaita seizvozvi, nekuti tiri kuona vanhu vakawanda kana kuti vakuru vemachechi akawanda vari kutambira zvinhu kubva kuna vaChivhayo.